tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tino Charlotte Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwaziwai vateereri. Vateereri, welcome to the program. Tinoda kutenda. Yes, Nhasi hurukuro yatiinayo ine musoro wenyaya unoti ngatidzokerei kuna Daniel. Okay, ngatidzokerei bhuku raDaniel. All right. Maybe musati maenda pastor. Ndi vateereri vanonge vachiwisa mibvunzo kunoko. Mungandibatsire because ndocherechedza pamisoro yenyaya yamunotitungamira hurukuro yacho. Makambotidzidzisa nyaya dzengozi, nyaya dzezvikwambo, bhuku raDaniel, mukambotudza zvenzvimbo tsvene. Nyaya idzi dzine chekuita here nesalvation. Zvandiri kubvunzira ka vateereri vanosenda mameseji vachiti zvamuri kutaura ndo zvineiko izvo, tiparidzirei salvation. Saka ndikutya kuti pamwe ndingatange ndapindura vanhu zvisiri izvo. Saka ameno mungabatsire sei ipapo? Now chinoda kunzwisiswa, maybe kanzwisisiro kanosiyana. Because kana vanhu vachiti salvation ati muri kureva ruponeso. Ruponeso Now ruponeso kana muchinyatsokutevera nyaya dzacho, panonzi tasvika panhongonya peruponeso ndepekunge Jesu auya atora vatsvene. Okay. Second coming. Second coming. Okay. Oenda navo kunogara upenyu husingaperi. Okay. Saka kana tichitaura nyaya dzese dzatinodzidza nezvadzo, mukatarisa tikambotarisa kubhuku raDaniel, muchaona kuti Jesu pachake semabudiro azvinoita kuna Matthew 24:15. Matthew 24:15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarebwa nemuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherechedze. Jesu pachake muridzi weruponeso ndiye anototi endai munodzidza kuna Daniel. Kana maakuona zvakataurwa naDaniel zvaakuitika, ndozvona kuna kuti pane zvakataurwa naDaniel zvakakoshera vatendi, zvakakoshera vachaponeswa. Okay. Anditozvona. Saka tichiri musalvation. Kana uchida enda pana Daniel 2 uone. Daniel 2 verse 44 na 45. Daniel 2 verse 44 na 45. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo, Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwe, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Asiwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira, nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi, nekududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Right. Panapa Daniel ari kutsanangura pachagadzwa umambo hwaKristu huchazorarama nekusingaperi. Saka ndo panenge pazadziswa
zano reruponeso iri kunzi salvation. Vanenge vaponeswa vachapinda muumambo naJesu. Uri kunzi uchamira nekusingaperi. Okay. Saka ndo climax yesalvation. Ndo climax yesalvation. Ndizvo zvochaizvo. Ndo patinonosvika vamwe vanoti vanosana mavara kuti pachikwekwenhero kana kuti panhongonya yacho pachiruvi chaipo. Okay. Ndo panonoperera nyaya yeruponeso. Saka papfungwa ndaedza kufunga mupfungwa dzevabvunzi vanenge vabvunza mubvunzo kuti because ndaifunga kuti asi vari kufunga kuti salvation kungotaura kuti Jesus died for you my brother, Jesus died for you my brother, there is no other blood, right, accept Jesus. Saka ndakafunga kuti asi muteereri ari kubvunza izvi ari limited here kungofunga kuti nyaya yekungoti Jesus died. Saka ndaedza kupinda mupfungwa dzacho because zvaitondinetsa ndopindura sei mubvunzo. Na ukachitarisa nyaya yacho inoda kutariswa yakazara. Panenge pachibvunza kuti saka nyaya dzengozi, nyaya dzezvikwambo dzinei, nyaya dzese idzodzi ndo dzinotobatsira kuti tinzwisise bhuku raDhanieri. Okay. Because bhuku raDhanieri kana muchiridzidza ndapara riri kutiisira pachena kuti Jesu anozouya apa. Anouya zvaita sei. But munopapedzisa pari kunzika nemazuva emadzimambo iwayo. Madzimambo api? Muna Daniel 2 makaiswa pachena kuti kune umambo huchateverana huchitangira kuverengwa paumambo hweBhabhironi. Hope dziya pachidhori chiya ndapazira ipapo vateereri ndoda kuti mukondinye ipapo vasina kunzwa chidzidzo ichi mukaverenga Daniel 2 mambo aiva arota hope. Nebukadhineza ndiye akarota chii? Very good. Daniel akazouya achibatsira mambo kuti zvairevei. Mambo aiva arota chidhori pastor chaiye chakagadzirwa nesimbi mametals 4 hanzi musoro waive wegold, pano pachipfuva nemaoko pari pesilver, then padumbu pari pebrass, makumbo ari eiron, kutsoka kwakazangana iron neclay. But hanzi pane dombo here rakazouya rikaskorova chidhori chiya kutsoka, ndobva chakuika dombo riya ndo rakazosara riripo razadza nyika. Right, muri kuti kudii ipapo? Saka achitsanangura anoti musoro wegold waimirira umambo hweBhabhironi. Gold representing the kingdom of Babylon. All right. Silver padundundu iyo yaimirira umambo hwemaMedo-Persia wakabvisa Babylon. Silver representing Medo-Persians. Right. Then dumbo rebrass raimirira umambo hweGreece ndo hwakabvisa maMedo-Persians. Brass yomirira Greece. Right. Then makumbo eiron aimirira umambo hweRome ndo wakabvisa Greece. So iron representing the Roman Empire. Zvikanzi kutsoka kwaiti ivhu rakazangana nesimbi kwaimirira kuzodivhaidha kwaitozoita umambo hweRome pakugumisira kwawo. Umambo hweRome hwakazodivhaidha into 10. Takamboita chidzidzo ichocho. Right, kukabuda madzimambo 10. Asi 3 acho akaparara hakusisina. Ndobva kwasara 7. Aiwa ndaziva anoumba Europe iriko nhasi. Mira ndingopataura pamwe hamusudei kuti mupataure but semunhu akaita history ipapo ndakapabata. Kwakasara vanonzi maAlemanai. MaAlemanai ndiyo Germany iriko nhasi. Very good. Kukasara vanonzi maAnglo-Saxons. Anglo-Saxon ndiyo England iriko nhasi. Kukasara vanonzi maBurgundians. MaBurgundians ndiyo Switzerland. Right. Ndobva kwasara vanonzi maFranks. Franks ndiyo France. Kukasara vanonzi maLombards. MaLombards ndiyo Italy. Muri kugona basi. Ndobva kwasara vanonzi maSueve. maSueve iri Portugal. Then last pano vanonzi maVisigoths iri Spain. Right, thank you. Saka ndipapo. Saka ndo aya madzimambo akangochinja mazita asi achiriko. Okay. Saka Daniel akabva aratidzwa kunzi iwo papa mambo achitsanangura pamakaona zidombo rakasvokopwanya kutsoka uko kwemadzimambo aya asi risina kukandwa nemunhu. NdiMwari ari kutounza umambo hwake hunouya nekuuya kwaJesu. Okay. Saka anobva anzi hunouya mumazuva emadzimambo iwayaya kureva kuti mazuva eEurope iwaya iyo Europe iyo iriko nhasi. Okay. Saka vanoda nezveruponeso manje vachiti kusvika rini nhai tenzi
musati mauya. Okay. Saka zvobva zvanzi anouya mumazuva emadzimambo iwaya. Api saka watoguided ka. Watoguided wakutoziva okay, kuuya kwaJesu hakusisiri kure because kunouya Europe iriko. But every time pastor pamunotaura nyaya ikai ndinotyira kuti munenge muchita kuti hana dzevateereri dzirove. Alright. Because madzimambo aya ndo atoriko. Saka matauriro emimi amunobva maitaka munoita kuti zvitonge zvinonzika ndo nguva yatiri kutotarisira kuuya kwaJesu. Exactly. Ndiyoyo haifaniri kutyisa vanhu manje. Inofanira ungada kuti munobva maisa manyawi muvatendi kuti zvakuda kutoitika. Kuti alright, unofanira kutonzwa kuti paipo zvinhu zviya zvaswedera. Votonzwa manyawi ekuda Mwari. Okay. Saka patiri kuti ngatidzokerei kuna Daniel. Yes, pastor. Bhuku raDhaniel rinotaura nyaya dzakawanda. Imwe yacho ndeye kutiudza kuti ruponeso rwedu runozadzisika paanouya. Kuuya kwake hakusiri kure. Alright. Because Europe, madzimambo acho emuEurope ndo atorikona. Tikaenda verenga Daniel 3 verse 18 verse 22 to 25 neDaniel 6:22. Daniel 3 verse 18. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumire vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Verse 22. Zvino murayiro wamambo zvawakanga uine hasha, uye choto zvachakanga chichipisa kwazvo. Murazvo womoto wakauraya varume vakanga vachiisako Shadrach naMeshach naAbednego. Varume ava vatatu, vana Shadrach naMeshach naAbednego, vakawira pasi vakasungwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Ipapo mambo Nebhukadhinezari wakavhundutswa ndokukasira kusimuka akataura akati kumakurukota ake, hatina kuisira varume vatatu vakasungwa mukati memoto here? Ivo vakapindura vakati kuna mambo, ndizvozvo imi mambo. Iye akapindura akati, tarirai, ndinoona varume vana vakasununguka vachifamba mumoto vasina pavakakuwadzwa. Wechina pakuonekwa kwake wakaita semwanakomana waMwari. Daniel chapter 6 verse ya 22. Mwari wangu akatuma mutumwa wake akadzirira miromo yeshumba dzikasandikuvadza, nekuti pamberi penyu ndakawanikwa kuti handine mhosva. Nepamberi penyu iwo mambo, imi mambo, hakuna chakaipa chandakaita. Vana Shadrach chavakakandirwa mumoto. Yes. Yaive nyaya yekunamata. Epaipa yakavanga vanaramba kupfugamira chiumbwa chiya. Daniel nyaya yaakakandirwa mugomba reshumba yaive zvakare nyaya yekunamata. Saka bhuku raDhaniel chimwe charinotiisira pachena ndechekuti hondo pakati paKristu naSatani ichiri kuenda mberi. The great controversy between Christ and the devil is ongoing. Right. And hondo iyi iri munyaya dzekunamata. Pane hondo inotenderera pamitemo yaMwari. Kuchengetwa kwemitemo yaMwari. Vanoichengeta vanosvota Satani. Anobva amutsa hondo. Kuchengeta mitemo yaMwari nekukurudzira vanhu kuchengeta mitemo yaMwari kunobohwa Satani. Saka bhuku raDhaniel manje rinojekesa kuti kunamata chaiko chaiko kuteerera zvakarayirwa naMwari. Nekuchenjerera kuchengeta mitemo yake. Ende kana wangodaro watomira mangange naSatani, anobva abohekana newe, anobohekana nekunamata kwaunenge uchiita. Sorry pastor. NdiSatani chete here anongobohekana nenyaya yevanhu vanoda kunamata Mwari vachiteerera mitemo? Because munoziva kuti sei ndichidaro? Ndiregererei pastor. Pandinotaura nevateereri, munogona kufamba mese zvimwe zvidzidzo zvakanaka. Pakaita zvidzidzo hurukuro dzinoitwa muno mustudio dzine chekuita nekukurudzira vanhu kuti vateerere shoko raMwari pakuchengetwa kwemitemo. Ameno kakakusimuka kaneitika kehasha kekuti unoshaya kuti ndiye munhu here uyu wehurukuro yapera uya aitoti pastor maita basa tabatsirika. Pamunodzoka kumitemo kudaika zvinobva zvanochinja pastor. Vanhu chavasingazivi chekuti hasha idzodzo hadzisi dzekuberekwa nadzo. Ihasha dzinobva kuna Satani. Saka Satani anopota achisheya nevamwe, haadi kubohekana ega. Saka anotsvaka vamwe vokubohekana navo. Kukaita kunamata kweva kuti munhu anobva asiya zvemidzimu, obva asiya zvemashavi, orega kuenda kuvavuki, obva achengeta mitemo yese ine gumi, anosvota chero vemumhuri make.
kurutiro nevamwe vanonzi nasatani handingabhoekane ndega vokandirwawo hasha idzodzo handitozva saka ndo zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo mubhuku radhaniel. Verenga chapter 1 yaDaniel verse 8 neverse 16. Daniel 1 verse 8. Asi Daniel wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisvibise nezvekudya zvamambo kana newaini yaainwa, saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Verse 16. Naizvozvo mutariri wakabvisa zvekudya zvavo zvamambo newaini yavakanzi vanwe, akavapa miriwo. Now, bhuku raDhaniel chimwe chinhu charinotirangaridza ndechekuti tinofanira kucherechedza madyiri edu nemanwire edu. Aiwa, hapo papo apo rinesa pachina kuti kunamata chaiko chaiko kunokoshesa zvatinodya nezvatinonwa, nekuti nemadyiro nemanwiro munhu anogona kutozvisvibisa pamberi paMwari. Munoziva kuti sei ndiri kuti pari right, paisimboita mibvunzo paarea yekudya nevateereri, because vanhu vaimhanyirira pekuti kwenga Jesu akati chekudya hachisvibisi. Vamwe wobva vamhanya pana wakorose 2 painzi paya usave nemunhu anokutonga pane zvekudya. Saka nezvidzidzo zvatakaitaka ndakatoona even vamwe vaine mibvunzo iyoyo vachitozoti aiwa tabatsirika pabhaibheri rinoisa pachena. Saka pakudya paright pasi, but dambudziko manje pasi ndepekuti vanhu vanotoziva zvinofanira kudyiwa, but pane pamwewo pasita pekuti Mwari anozvionawo sei kuti unogona kudaro watokokwa kana kuti ipati yekubasa maneja wako chaiye mukuru kana zvimwe zvakadaro kana pamuchato chaipo pekuti chikafu chiripoka zvinozoita here pasita pafunction yakakura kudaro kuti uchitanga kuti amuna here chakati handidye ichi madrink enyesaya ane zvinokanganisa utano amuna zvinhu zvinobudawo sei pasita. Verenga Jeremiah 52. Mazwe here mubvunzo ndaunzwa kastori ndosaka ndiri kukupa vhesi hausina kupindurwa nemavhesi. Mati Jeremiah 52 verse 31 kuenda pa34. Verse 31 kuenda pa34. Zvino negore re30 rekutapwa kwaJoakimu mambo waJudha, nemwedzi we12 nezuva re25 remwedzi, Evhiri-Merodhaki mambo weBhabhironi, negore rekutanga rokubata kwake ushe, akakudza musoro waJoakimu mambo waJudha, akamubvisa mutorongo, akataura naye nemwoyo munyoro, akakudza chigaro chake cheushe kukunda zvigaro zvoushe zvamadzimambo akanga anaye paBhabhironi. Akashandura nguo dzake dzokusungwa. Joakimu akaramba achidya zvekudya pamberi pake mazuva ose eupenyu hwake. Kana zviri zvekurarama nazvo, waisipiwa zvekurarama nazvo namambo weBhabhironi nguva dzose, zuva rimwe nerimwe mugove waro, kusvikira zuva rokufa kwake, mazuva ose eupenyu hwake. Jehoakimu ndiye aive mambo kuJerusarema. Yes. Pakarwiswa Jerusarema naNebhukadhineza. Yes, vana Dhaniel vakatapwa. Akaendwa naye akaneswa mujeri. Vana Dhaniel pavakasvoendeswa kucollege. Vana Dhaniel vari kucollege vakabva varamba zvekudya zvaibva patafura ramambo, vachiti zvinotisvibisa, ende upenyu hwavo hwese havana kuzodya. Jehoakimu paakazoburitswa mujeri, anonzi aidya patafura ramambo, achipuwa zvaibva patafura ramambo kusvika musi wekufa kwake. Zvepatafura hazvizviya zvakarambwa naana Dhaniel. Saka nyaya iri kuti manje panyaya dzekudya haudye nekuti zvadyiwa nevakuru kana kuti vatungamiri vekuchechi kwedu vari kudya. Kuti Joakimu ndiye aitwa mambo ana Daniel. Iye aidya. But ana Daniel vari macitizens ake vachiramba. Saka hatidyire chinhu ndavakuru vari kudya kana kudya ndavatungamiri vekuchechi vadya. Pakudya unofanira kunzwisisa kuti Mwari vanoti kudii. Mwana waMwari anokoshesa zvaanodya. Saka mubhuku raDhaniel munobuda zvakawanda. Rega timbonzwa kambo tigoya tienda mberi.
musorodi timaoko hakuna rudo rumweba neurombo wakadaro kana ini ndakashata ndasunungurwa naiye chiro chimwe handichadi asi muchinjiko wake kuti ndiri nazvo zvese zviri chipo chidukuzve urwo rudo rwakadaro runoda upenyu hwese. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Ngatimbodzokerai kuna Daniel. Hatiende pamberi tione chimwe chinhu chinoburitswa zvakare mubhuku raDaniel. Okay. Tiverengere Daniel 12 vhesi ya13 mufundisi. Daniel 12 verse 13. Asi iwe chiendako kusvikira kuguma kwavapo, nekuti iwe uchazorora ndokumukirazve mugove wako pakupera kwemazuva iwayo. NdiDaniel uyu. Daniel kana mukacherechedza muchiverenga, Gabriel anototi unodikanwa naMwari. A beloved of the Lord. Achireva Daniel. Daniel anga ari muranda waMwari ende achidiwa kwazvo naMwari. Ende akashandira Mwari kwenguva yakareba muBhabhironi. Yes. Asi panapa meseji inouya kwaari yoti iwewe chizorora. Kufa kwako. Kufa kwaitorehwawo. Asi uchazomuka wopiwa mugove wako. Okay. Saka Bhaibheri rinoisa pachena, Daniel anoisa pachena kuti chero vatsvene vanofa. All right. Vana vaMwari vanofa. Okay. Saka because unoona vanhu kana pakanga pafiwa zviya izvi, vanhu vane kakunetseka sekunge vatsvene havafanire kufa. Saka pamuri kuti the beloved waMwari chaiye akatonzwa akufa. Right. Okay. Saka ngazvigare zviri mumurangariro medu kuti kana tikange takunamata tauya kuna Mwari nekurevesa, tizive kuti panyika panapa chero vatsvene vanofa. Asi ukawanzwa kuti mutumwa atiye, asi uchazomukira mugove wako pakupedzisira, pasecond coming. pasecond coming. Right. Now pane nyaya yakubuda kuti Mwari anogona kutendera vatsvene vake kuti vafe, because Daniel anzi uchazorora. Kureva kuti kufa hakusi kuitirwa utsinye naMwari. Aiwa, kana munhu ari mutsvene hatonzi inzira yekuti azorore kubva pazvinetswa zvepanyika panapa. Okay. Handitwazvona. Because hapana munhu chero mutsvene akaita sei asinawo zvinetswa munyika ine minzwa neutumbambera. Okay. Saka kana mutsvene atenderwa kufa, Mwari vatoti iwo azorora. Alright. Saka kufa kwemutsvene hakusi kuti Mwari anenge apererwa
hakusi kuperera, ashaya kuti ndingazviita sei zviya zvekuti angati ndaigodiwo. Alright. Aiwa. Pari kundijekera. Pari kujeka ka. Now pane pfungwa inondobuda kuna vaHebrew 11. Hebrews 11. Verse 13, verse 14 neverse 16. Hebrews 11 verse 13. Ivava vose vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa vakatenda kuti ivo vaeni nevafambi panyika. Nekuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vawana nguva yekudzoka. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nekunaka, ndiyo yekudenga. Naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo, kuti aidzwe Mwari wavo, nekuti wakavagadzirira guta. Now panapa pari kunzi vanhu vatendi vakaita sana Daniel, Right. vakafa vachitenda, asi vanga vasati vasvika pavaivavarira. Okay. Vanga vasati vasvika pakupuhwa mapromises, ndozvipikirwa. Saka chii chakapromiswa vanhu vaMwari? Yanzi vakapromiswa guta. Hanzi vainyatsonzwisisa kuti pano pasi apa hapasiripo pamusha pedu, panapa tiri kupfuura, asi tine kumusha kwatiri kuenda. But kumusha kwatiri kuenda uku hakuzi pano pasi, hakusi kune imwe nyika. Zvezvo zvekuti munhu angade kutama kubva muno muZimbabwe kuenda kune imwe nyika. Okay. Vainzwisisa kuti hakuzi kutama kubva kune rimwe guta kuenda kune rimwe guta. Okay. Vainzwisisa kuti kune guta riri nani kunyika dzese dzepanapa. But pastor, papfungwa yamuri kutaura yamabva nayo kuna Daniel neiyi hai mbondibatsira amene imimi watereri. Pane pekuti unonyatsoona kuti mumazise evanhu kuti mai ava baba vanoshingaira kunamata. But pavanofa ka pastor ka unogonaona kuti nhamu yacho zvainenge iri pastor. Unozoti vanhu vangona kutodya cabbage risina kana mafuta. Zvoti unotadza kunyatsonzwisa kuti saka kunamata kwese kuya pastor ka it will be so miserable zvekuti unotadza zoti chiko. Dzimwe nguva panogona kutoshayikwa vekuchechi kwacho kwawaenda. Kunonzi nai vechechi vasvika here. Pastor zvokuti unonyatsoona kuti zvimwe zvacho. Unoziva kuti chinotonetseka ari kutonetseka ndimi vapenyu vakasara. Iye akafa haana kutomboona kuti panhamu pake pakamira sei. Imimi ndimuri kutonetsekana nazvo. Aiwa, pfungwa yangu iri pakuti for real here pastor kuti nyaya yamuri kutaura ika chimiro chacho chinozoita nani somewhere. Because chinototanga kuva miserable parufu chaipo. Right, rega uone kuti pakafa Moses kana ukadzidza kuna Deuteronomy akafa ari ega mugomo. And hanzi hapana munhu akabvumirwa kusvika paguva pake. It's true. Anditozvo zvichireva kuti paMoses hapana akaenda kunhamo. Iwe uri kutombotaura pawakanga uripo iwo pasina vamwe kuchechi. PaMoses hapana kana chakatombobikwa kana shizha rimwe chete akavigwa nengirozi. Anditozvona. Saka chinokosha pamberi paMwari hakusi kuti panhamu pako pawanda vanhu sei. Kuzondidzwa vanhu vaitaura kuti murume akachemwa iyeye. Inozonzi motikari iyoyo kuita kunge masvosve. Hazvisiri izvo zvinenge zvichiverengwa kudenga. Vanhu vanouya kunhamo zvikonzero zvakasiyana siyana. Kuwanda kwedzimotikari nekuwanda kwevanhu hazvisiri izvo zvinokosha. Alright. Mutengo wekofini kana kuti werinda hausiriwo unonyanya kuverengwa naMwari. Aiwa, Mwari anoverenga kuti pawazosvika padanho iri wazorora here zveshuwa wakabata pazvipikirwa. Munozwa pastor ka ndichiri ipapo kungoti hamusangane masituation andombosanganawo. Kune vanhu vanenge vachinamata pastor. Paanoenda kuchechi kwega kwega every day rekuenda kuchechi anenge achifamba kana 9 kilometers pamwe netwana tuduku tuchiri tuduku odzoka 9 kilometers parufu pacho ka pastor zvisina kutombomira mushe. Muri kuti hazvina kana izvozvo ka unoziva kuti verenga vaKorinde vekutanga 2. Aiyo ndasa ndapedza ka koita pamwe pekuti munhu anga achinyatsorarama pastor but firo yacho inosiya maquestions.
unoziva munhu anogona kuita accident ka yekuti anotsemuka tsemuka zvekuti body viewing haiitwe asi ari munhu aive serious pamberi paMwari mukuti hazvina kana basa anoita body viewing ndimi wapenyu iye nyakufa uyu haaite body viewing because haasiri kutoziya chaachazongoona muviri mutsva waachamuka nawo akuenda kunyika itsva. Saka muri kuti zvimiro zvese izvozvo hazvirabhe kuti uri beloved waMwari. Aiwa Mwari anina. Saka vanhu tinenge tichiconfuse kazveshuwa because vanhu patinenge tichiona ka pano pamwe patinotokwenyana tiri panhamo pacho kuti kana kuchechi zvichidai chechi yacho haibatsire. Chinosakisa kuti mudaronza kuti Jesu anoti munorasika nekusaziva magwaro. Alright. Musidai muchiteera magwaro muchinyatsokumaronda magwaro anokuisirai pachena kuti aiwa uku kuvharwa kwechikamu chiya chazvino chapanyika panapa but nyaya iri kunokontinua, nyaya iri kumberi. Ndosaka zviri kunzi vatendi vese ava vakafa vasati vabata zvipikiro asi chinhu chavakaona vakanyatsonzwisisa vakanyatsonzwisisa kuti pano tiri vaeni. Unoziva kana uri mwenika unogona kupiwa jira rimwe chete iwo kwako uchisifuga matatu auite problem. Unongoziva kuti ndiri kumukira nebhazi riyarara. Saka muri kuti mamasituations ese anobohwaya haana problem kumwana waMwari because unoziva kuti ndiri kupfuura panapa even wechechi vakasauya kuzokuviga tangoshanya. Alright. Because paripo pamwe pekuti kwawakashanya ka vamwe vari kumukira kudhibhi ende kure ende kuzuva redhibhi vamwe vari kumukira kunorinda makudo. Saka unotongorayirwa kunzi mukakotera kanzira ikakaka mukayambukapo pasiri pechuro apo mobva matora kanoenda kurudyi ikako moramba nako bedzi ndokanonokusitsai pabhasi store. Saka iwa uchati ndazongobuda ndega mumba aiyo urikuenda kwako. Muri kutiraya kundikonvinza zvaiwa zviri kuita ndikupanzwa because ipapo zveshuwa pastor ka pane pekuti unoona vanhu vari panhamo wakukwenyana kuti kana chechi vamwe vanotorambira kunamata kuti handidi kuti panhamo pangu pazosiririsa izvo vari kutoramba kuita zvinodiwa naMwari kuitira panhamo panogona kuuya vanhu ka Mwari asingaonekwe nengirozi dzisingaonekwe vanenge varipo vanhu vari vashoma shoma. Saka the opposite is also true. Kuti tomboti paimbwa stereki parufapo azvibva zvareva kuti zviri right. Izvozvo ngazviitwe ka asi ngirozi dziripo futi. Alright. Kwete kubva kuti pongoimbwa bedzi mota dzowanda coffin rodhura guva rodhura ngirozi dzaMwari pasina. Alright, pastor ngatifambeni. Ibata vakorinde wekutanga unzwe chapter 2 verse ya 9. 1 Corinthians 2 verse ya 9. Asi sezvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzikwa nenzeve nezvisina kupinda mumwoyo womunhu ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Right. Uri kuona pana zvitaurwa kasitoni zviri kunzi nhaka yevanotenda hakuna munhu atamboiona. Right. Nzvimbo dziri kushamisira dzese vanhu dzavari kunzwira shungu nekutorera mavhiza kuda kuenda dzakatomboonekwa kune vari kutobvako asi kuri kuenda vana vaMwari hakuna akakuona. Ende pari kunzi hanzi chero pfungwa mumirangariro hatisadzamboimagina. Ombona kuti munhu akati ndiri kusvika kutora kuenda kuDurban unotanga kuita tumwe tumadiagram undofunga ndiri kufamba kune kwakadai kanditwa zvona zviri normal but uku manje uku hakuna kadiagram kaunodhirowa. Musadaro pfungwa dzako hadzigone kusvika ipapo. Saka muri kuti tumadiagram twatinomboita mupfungwa tuya turi wrong twese tunogona kunge turi kuda kuedzesera asi munyora ari kuti zvikure. Because pandakanzwa kunzi kune mastreets egold pane kadiagram kandine nditori nako but kari kure ka uri kudhirowa nepfungwa dzako. Wakamboona ukapa chimwana kana kuti chisati chaenda kuchikoro ukachiti dhirowa munhu iye mumusoro make ari kutoona munhu zvokuti zvaanobharabhadza anenge atori munhu andoya nebepo kuti ona inda dhirowa baba atiyo kuti ndo baba here ava. Saka pfungwa dzemunhu dzakapfupika zvakadaro zvekuti hadzigone kusverera kunoumba kana kunofananidzira zvakagadzirirwa vanoda Mwari. Alright pastor. Anditwa pari kujeka. Saka kana mutendi afa manje kuzorora kwaanoita anozorora akamirira kuzoenda ikoko. Handitwa pabari. Zviri kunzi vatendi vese vekudhara vaya pavakasvika pakufa vakafa vachitarisira vachiti tine guta mani
Okay. Alright. Tine musha watakagadzirwa asi hauzi pano pasi. Okay. Handiti wapabata. Okay. Verenga John 11 verse 24. John 11 verse 24. Marita akati kwaari, ndinoziva kuti achamukazve pakumuka kwezuva rekupedzisira. Saka imwe pfungwa inonyatsokujekeswa naDaniel ndeyekuti vatsvene vaMwari vachamuka pazuva rekupedzisira. Pastor, inini ndozvandotenda. But ndikukumbira tiri muno studio. Right. Maybe mune mamwe matsananguro amungaite for real here pastor kuti vanhu vachamuka. Manzwa kachirunguka ndaita ndiri munhu anotaura novafana vechidiki ukanzwa iti for real here. For real here nyaya iyi pastor. Unoziva kuti chitema chachakaipira Caston chakadhonora pfungwa dzevanhu kudzigomadza zviya zvokuti munhu akanzi ndiri kuda kuti utore passport tigoenda tese kuCanada. Ahambobvunza kuti for real here. Anditozvo. Canada kwaanogona kunodzoka ari mucoffin. Ahambobvunzi kuti for real here. Ndakachirunguka ndaita. Asi munhu akanzi chigadzirirai pari kudzoka Jesu muchazosvikotorwa moenda kuparadhiso. Ndiponza kuti zviri real here izvi. Anditozvo. Ndo chinosakisa kuti vanhu vadaro ndechekuti ipfungwa dzakagomadzwa naSatani. Hadzinatso kuappreciate zvoumwari. Alright. Saka vafana vanenge vachikanganisa kava. Because pana vafana kuti dzimwe nguva muri kukurukura pastor ameno kwamuri vateereri. Ukaedza kumutsura kuti unokwara chichi zviri kuitika. Angonota siyana ineni ndakafa kare. Ndakafa kudhara inini. Wona pfungwa iyi yandoda kuudza. Anenge ari kutsanangura kuti zvamuri kundityira kana muri kufunga kuti maguma acho rufu. Nditori mudhiniwe. Ndakafa kare zvoita kunge zvinonzi rufuka ndochekupedzisira paupenyu hwemunhu. Zvino ine pfungwa yamuri kutaura kuti iri for real pastor. Saka kakutaura ikako kanofanira kuva kufaka Caston. Vanhu ngavanzwisise kuti handipo pakaperera sarungano. Handiwo mugumo wenyaya. Chikamu changodimbuka. Anditova semaepisodes emafirimu. Chikamu but rumuko ruriko. Kwakuchizonatsokutanga manje kunatsokurarama. Vakaita zvakanaka vakukondinya kuri right. Saka ipfungwa yekutaura kuti hakuna chisingauraye ndakafa kudhara inoda kugadziridzwa mbija nandi. Because kufa kwatiri kuita kunonzi naJohani kurara. Vanhu vopinda pakuzorora vakamirira nguva iri mberi ichaskovhura imwe fezi. Saka inzwai vaning'ina wangu manzwira ndiri kuita mufundisi pavari kutitungamira zviri kuratidza kuti hapana need manje yekamwe kaattitude kanenge keudhiniwe kaya sori kushandisa vara iroro kekuita kunge zvinonzi upenyu patiri kuhuita mhedzisira yacho ichazongowa rufu zvopera kumunhu wese. Saka muri kuona vaning'ina dzimwe nguva pamunei muchitaura chimwe chinoita kuti mabehaviour enyu apedzisira kungotati iwe siyana neni ndakafa kudhara. Ingari yekuti maybe tine limited view yezano raMwari iri kuti pakufaka iepisode chete nyaya iri kunokondinya taakupinda muguta rakanaka risati ramboimajinwa nevanhu. Rega timbonzwa kambo Caston tiboya toenda pamberi.
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Ngatidzokerei kuna Daniel. Okay. Right. Mufundisi, tiverengere kuna Daniel 4. Utiverengere verse 17, verse 32 neverse 35. Daniel 4 verse 17. Kutonga uku kwakauya nechirevo chevarindi. Chinhu ichi charebwa neshoko revatsvene, kuti vapenyu vazive kuti wekumusoro-soro unobata ushe pakati pevanhu, unohupa waanoda, nekugadza pauri vaduku pakati pevanhu. Verse 32. Uchadzingwa pakati pevanhu, ugaro hwako huchava pakati pemhuka dzesango, uchadyiswa uswa senzombe. Nguva 9 dzichapera uriko, kusvikira watenda kuti wekumusoro-soro unobata ushe pakati pevanhu, unoupa waanoda. Verse 35. Vose vagere panyika vakaita sevasina maturo. Iye unoita zvaanoda pahondo yekudenga nepakati pevagere panyika. Hakuna ungadzore ruoko rwake kana ungati kwaari unoiteiko. Chimwe zvakare chinobuda pachena kubhuku raDhaniel. Yes, Pastor. Mufundisi, ndechekuti Mwari anobata ushe kudenga nepanyika, zvese zviri muchanza chake. Okay. Ende ushe anohupa kune waanoda panguva yaanoda iye Mwari. Okay. Ndiye anototara migano yacho nekuitema kuti uyu anotangira apa achinogumira apa, uyu osumudzira kubva apa achinosvika apa. But maverengero andaita Pastor, zviri kuita kunge zvinonzi pana ari kuita naro. Imwe pfungwa futi inobuda ipapapa ndeyekuti Mwari anoninipisa vane nharo nemanyawi. Kandopandiri kureva kuti manyorerwo akaita mavhesi aka ari kuita kunge zvinonzi pana ari kuita naro. Right. Kune vane nharo pakurarama. Okay. Kune vamwe vanoti zvaMwari handinei nazvo. Okay. Iye Mwari paanenge achiti handinei nazvo, Mwari anenge akatomutarisa ari muchanza chake kudayo. Aiti handinei nazvo ini. Okay. Iye ari muchanza chaMwari. Iye ari muchanza chaMwari. Ngokuti Mwari akangoreretsa so zvese zvinobheuka. Pastor, hamusi kuda kungoti zviite kunge zvinotyisa here Pastor? Aiwa. Because hatidi kuti vateereri vedu muvakuwadze nefiye because mukabva madai ruoko rwenyu tiri muno mustudio mobva marundongorera kudai moita kunge Mwari akatotarisa munhu ari muchanza ndo zvazviri here. Ndo zvazvitori. Unoziva zvinoita svosve. Wakambogara pane masvosve so achikwira nepagumba achikusembura achikwira nepagumba achikusembura. Pane kamwe kasvosve kanoita nharo unoziva kakukunda amwe ese. Amwe ukangosumudza gumbo rako anobva aenda nekoko. Pane kamwe kanoramba kachingouya. Wakamboona kuti pane dzimwe nguva dzaunozongoti nemunhu so kungoti deo nemunhu uchikadzvanya kudai ukapukuta so potosara pasingambooneki kuti pamberi paine chimwe chinhu. Ndo hukuru huna Mwari. Okay. Kana achiinzaniswa nevanhu zvisinei kuti wakafunda zvakadii, une pfuma yakawanda zvakadii, une simba rakaita sei, pamberi paMwari so Mwari mukuru zvakadaro kubva kuvanhu, zvekuti kutoinzanisa
Mwari nemunhu nemuenzaniso uri pakati pesvosve nemunhu kungoyedzesera asi hazvitodaro because Mwari anogona kungofuridzaka zviya zvekuti unoita kunge usina umboveko. Ndohukuru kuna Mwari kana Dhanieri achiburitsa. Saka Dhanieri manje anenge achiitira vaya vanoita manyawi vaya kuti because ari kutaura mashoko awaverenga ndi Nebhukadhineza. Nemhaka iye ari kuti Mwari kana akatambanudza ruoko rwake hapana anomuti mari kudarirei, kana akakubhendesa hapana anomuti mari kudarirei, hapana anomubvunza kuti mazviitirei. Chikonzero Nebhukadhineza aiziva kuti Mwari ariko, but asingaite zvinofanira kuitwa. Aive nenharo, aingove nekapride kanga kari maari. Kusvikira Mwari azoita kuti achununure pfungwa dzake, atange kufunga semhuka. Ende zveshuwa mambo vakabva kupalasi vakaenda kusango kunofura uswa for 7 years, vachidya uswa kusango uko nembizi. Anditozvona. Saka ukatoona uchibva panapa uchitoziva nzira yekumba uchidzokera, ndiMwari ari kutongodaro. But panharo apa pastor, munogona kubatsira sei vateereri vedu? Unozoti kuna vateereri vedu kuti havatombomise program inei, vanoinzwa asi zvekunamata havasati vaakuda. Pfungwa yavari ngori naye ndeyekuti inini murume mukuru akadai ndoonekwa ndichipinda muchechi. Anditozvona. Saka ndo zvaive naNebhukadhineza kaizvozvo. Because Nebhukadhineza kubva muchapter 1 yaDhaniel anyatsoona kuti kudenga kuna Mwari. Vana Shadrach so vatadza kutsva, anyatsoona kuti vakomana vanonamata Mwari, kuti iye asingaende kuchechi. Asi pakapera 7 years manje shasha iri musango ichifura uswa, anzi mvere dzemuviri dzaita kunge minhenga yegondo. Nebhukadhineza anoti ndakatarisa kudenga so ndopa ndakati aiwa Mwari muri mukuru. Hapana akamboenzana nemi. Nguva dzedu dziri kufamba, chindibatsirai apa. Panzi naMwari ndiye anobvisa vanhu achipa ushe. Pfungwa iyi ingagashirike sei kuvateereri vedu vakurarama munyika ine marights ekuti ndo vanoparticipata kuda kuona kuti angatitungamire ndiani nezvakadaro. Pfungwa iyi mirai iri compatible here nethe 21st century? Kana unogona kunge iwewe sekuru wako ari staffing officer kueducation, uchinatsoziva kuti mudistrict munomu ndivo mukoma wavo buda ndibudewo number 3 kubva kwavari ndiye ari kuprovince. Pakadaro anoditemena kuti upedze gore uri headmaster pachikoro ndiMwari. Ndo zviri kutaurwa naDhaniel. Zvese uchinatsoziva kuti iwoga inyaya dzinotogona kutaurwa parufu kuti taakuno kuchinja tikuise pachikoro chakati, zvinogona kurongwa kunhamo, because varidzi vacho vanenge vauya kunhama ana sekuru wako anoita kuti uende ikokoka ugonopedza gore kana vhiki ndiMwari. Ndozvotaurwa naMwari. Nebaba manzwirika titaure tichidai so Mwari zvaanogona kuita anogona kuita kuti mombe dzako nemotikari zvichitorwa nemunin'ina wako iwe waakumbudzi kusimetre watofutsirwa pasina kana paunogona kuti ndine nharo idzi ndine kodzero idzi, pasina kana chaunosaina wakarara. Saka anoditemena kuti zviitike kana Mwari pastor muri kukonzera insecurity muvanhu mukadaro. Aiwa, ndo zviri kutodiwa naDhaniel kuti vanhu vanatsonzwisisa kuti vape Mwari nzvimbo yake, kuti unogona kubva uri mupenyu wotobva. Kune maheadmaster wana ari kujeri womutoti ndo zviri kutodiwa naDhaniel kuti tizvizive. Ndosaka Nebhukadhineza ataura kuna vanhu vari kujeri vasina mhosva kati kasitoni asina mhosva. Saka ukaona uchipedza gore usina saka kainsecurity kako kari kutodiwa kuti tivimbe naMwari, uzive kuti ndimi Mwari munoita kuti ndirambe ndiri zvandiri. Ndasikaziva kuti ndo zviri kutodiwa naMwari izvo. Iwo wakamboona totiwo wafandi tikasitoni pamwe ungazoti aiwa mukoma uda kundisa kurufu ikati toti ini ndofa toti ini ndofa maiguru wako osara woroorwa pakuintrodusa vangapota vachiti here ndiye murume akazondiroora pastor vafa. Aiwa anoti murume wangu
Saka kutoti umuke uchinzi ndiwabetera vachava navaibetera ndimwari. Alright pastor, paita. Alright paita. Saka vatererika insecurity kakako kari kutodiwa naMwari. Kakagara kari matiri tinobva tapa Mwari nzvimbo yake. Yes pastor. Inda pana Daniel 7 uverenge vhesi ya 9 na 10, uverenga 13 na 14, uverenga 26 na 27. Daniel 7 vhesi 9 na 10. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi remusoro wake rakanga rakaita semakushe akanatswa. Chigaro chake cheushe yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine 10 zvezviuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Verse 13. Ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mumwe akafanana nemwanakomana womunhu achiuya nemakore ekudenga. Akasvika kune wakakwegura pamazuva ake, vakamuswededza pamberi pake. Akapiwa simba nekubwinya neushe, kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vamushumire. Simba rake reushe isimba risingaperi, risingazongopfuure, uye ushe hwake haungazongoparadzwe. Verse 26. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze, nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwese pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vevatsvene vokumusoro-soro. Ushe hwake ndehwokusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Right. Chimwe chinhu chinoburitswa naDaniel ndechekuti kune rutongo ruri kuitika kudenga. Yes. Runotora nzvimbo Jesu asati adzoka. Panenge enda hapana munhu anoendako. Chinoenda ikoko marecords anenge anyorwa nengirozi. Zvese zviri kuitika pasi pezuva ngirozi dzinenge dzichinyora dzoendesa marecords kudenga. Wakamboona sokudaiwo kuti pakaitika accident, pana vanhu vari kurovana, unotoona pamaWhatsApp zvakukandwa itorovana ndizvozvo nditozvo. Saka ukutoona zvakutobva nekuBritain pari kuitika kubva maraini penyapa anditi zviri kumhanya pamaWhatsApp. Vanhu vanotumira mapikicha ezviri kuitika kuBritain, kuAmerica nekukoko anditozvona. Saka ameno chinoita kuti pfungwa dzevanhu dziti ngirozi hadzigone zvinoitwa nevanhu zvekurekoda, because njere dzine munhu akatomedurirwa kubva pane dzaMwari. Saka Mwari haatadze kupa ngirozi technology yekuti dzitore tumaclips kana madetails ezviri kuitwa nemunhu. Uzoona vamwe vafana so anomitisa uchitungwisa, otiza oenda kwamurambinda, ndokwaanonosupplementa olive ari, omitisa umwe futi ikoko, otiza oenda kudanga mvura kwamutare, osiya futi umwe mwana ikoko, anditowazvona, otiza kukadoma vese zvekuti anenge achiti guys vamwe wacho anobva warasa malaini efoni ochinja makwazi haachadhurika. But chisingazikamwe nevanhu mai ndechekuti ngirozi dzinenge dzichikapcha zvese dzichitumira manje mumabhuku kudenga. Saka ndo anoshandiswa parutongo iwayo. Ko usiku dzinoita sei pasi? Because it seems vanhu vanonyanya kuita zvinhu zvakaipa usiku. Iwe pane madocumentary aunomboona paya shumba ichinyangira mbizi. Amunzwa zvandotaura? Mira kandikupindure. Ayo zvandikureaka ndezvekuti pane zvinotooneka munhu akadaita zvakaipa masikati. But zvaakuita vanhu vanototaimira kwasviba. Right. Zvekutoti kuchiedza hamutozoti ndo zvaaita. Ndo zvandodawo kupindura kakasitori. Alright. Kuti ukamboona madocumentary emhuka. Yes. Unotoona shumba usiku ichinyangira mbizi so. Vanoshandisa makamera acho anonzi chiko, pane zita racho runotaura anotora usiku. Saka ndiri kuti kana kamera dzevanhu dzichitora zviri kuitika kuKalahari desert usiku, Mwari ndiye otadza kukutora uri kana muno mumarimba, otadza kutora munhu kuti azopinda nenzira yekuGlenlone, Mwari otadza kumutora.
Alright. Anditozvona. Saka ngirozi dzinotora ndosaka mapisarema achiti ndingatizire kupi kwamusingandiona. Endaiza ndimai hanzi pese Mwari muripo. Chero ndikaenda mubako chero pasi pemvura munoona. Anditozvona ka. Saka Daniel haadi kuti mukanganwe kuti ndo zviri kutoitika. Kuna vamwe anoenda kumatrip achiti ndiri kumatrip ebasa iye achienda nesmall house. Anditozvona ngirozi zviri kurekodwa zvese kukandwa zvese kudenga. Pastor, chinonyatsorekodwa chi apa pastor? Because pane situation ka ndiri kuimagine mwe mfana anenge aine ruchiva paanogara achiona mai vepakona apa anenge achingoti mother zvinorekodwa here nekuti Jesu paanobva ati kuna Mateo zvakanzi regerai upombwe asi ndinoti ukafunga kureva kuti ngirozi dzine tekinoloji manje yekurekodha zvafungwa zvisina kuzoitwa. Saka apabudike saka apabudike handiti uri kuzoona saka zvese izvozvo zvichanzi ndo nyaya iri kuitika, ndo nyaya dziri kutongwa manje idzodzo. Kuna vamwe vanoita kunge vakabudirira so kumajeri kuna vasina mhosvaka vamwe vanadzo vari kufamba mustriti. Kudenga manje marekodzi ikoko ariko and the rutongo is ongoing. Riri kuenda mberi. Saka Daniel anoda manje panenge pachidzina Jesu verengai kuna Daniel arida kuti zvese izvozvo mugare muchirangarira tisarivare musavarairwe. Anditozvona rega tipedzisa nekuverenga Daniel 8 verse 13 na 14. Daniel 8 verse 13. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvakati kuna iye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi, nokudarika kunoparadza kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru 2 na 300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatso. Daniel chimwe chanesa pachiranga ndechekuti kudenga kune sanctuary ndiri kunzi nzvimbo tsvene. Musanctuary manje ndo munogara Mwari achiita basa rekuponesa vanhu. Vaya vanenge vati inini zvandichazvida izvi parutongo ndoda kumiririrwa naJesu because Jesu igweta revatendi. Parutongo ndiye anenge achiti uyu anodzima zvese marekodzi aya neropa rake. Mati gweta ndiani? NdiJesu. Kwete ana Abrahamu. Ndijesu. Hakuna mufundisi kana ani anomiririra nhengo. Jesu ndiye anomiririra vatendi. Ko zvatinenge tichimba zviya kuti kurevererwa tichitaura mamazita asiriwo. Murevereri ndiJesu. Nekuti ndozvikuitika kudenga. Kuti kunongova naMwari mumwe chete nemurevereri mumwe chete pakati paMwari navanhu ndiye munhu Jesu Kristu. Ari musanctuary. Saka izvozvo musambozvikangamwa ende hazvine kuti wakaita chitema chakaita sei. Anoreverera. Kana wabvuma chitema chako wazvireurura watendeuka wati inini ndinoda kuti parutongo urwu ndiverengwe kudivi revachaponeswa, ndo basa riri kuitwa naJesu. Mirai ndimboedza kutaura unovateereri. Mufundisi vari kuti ngatidzokerei kubhuku raDaniel. Kune mathemes akakura anotibatsira sevatendi kuti tizive paane nguva, tizive kuti upenyu huri mumaoko aMwari, tizive kuti kune rutongo ruri kuitika kudenga, tizive kuti Jesu ndiye gweta redu, mumiririri, mediator kusanctuary yekudenga kuri kuitwa basa resalvation. Saka chandingatokukumbirai vateereri, chii chingabva chanyatsa kukutadzisa kuti ubva wati zvekunamata handidi pazano rakanaka rakadai? Zvimwe zvacho imbonyatsozvifungisisai muri kwamuri. Nyaya yekunamata hakusi kuratidza weakness, kutoratidza kuchechuka, kuratidza kuti pfungwa dzichiri kushanda zvakanaka. Bhaibheri rinobva rati come let us reason together. Gweta redu ririko. Chii chingabva chatitadzisa chamunofunga kuti angatadze kukureverera? Namatai kuna Mwari, Mwari akukomborerei. Onekei vateereri vedu. Tivatei panhare dzinoteera vateereri, tibatsirane 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Parave nemi tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo